Pamusoro mama. Pamusoro dad. Ndauya nenyaya. Case number 162 iri item 2. 162 of 26 iri nhau yeland dispute muvillage yemamungweni. Inhau yakamhangarwa naMillicent Bota achimhangarira Martin Mapfumo. Panhau imwe cheteyo achimhangarira zvekare Constance Mapfumo. Panhau imwe cheteyo achimhangarira zvekare Knowledge Bota. Ndiyo nhau yandauya nayo kudai. 162 of 26. Item 2. Ande. Ndichakumbira mumhangai Millicent Bota kusumudza ruoko rwerudyi wotedzera zvandakutaura Zimbiwe. Ini Millicent Bota. Zimbiwe. Chanda murungwe village wangani? Yanenge watu watatu. Murungwe sabhuku ndo vamurungwe asi vari Mazimbiwe. Aiwa ndinotaura zvandinobvunza zviri correct. Chema village amurungweni anokwana 3 machina moto. Sandinotaura murungweni anotwari zvakare kupi. Zvine murungweni randa ward 2, murungweni ward 1, murungweni ward 8 I think. No, 3 villages amurungweni ari muno machina moto. Anotwara 4. Nemi muri vaZimbiwe. Sora ndingafambe. Ini Millicent Bota. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari naMambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Sero kopasi. Ndo yakuna vakamhangarira. Ndokumbira kuti musumudze maoko enyu erudyi mose. Pandichati Constance Mapfumo vamwe motaurawo mazita enyu. Ini Constance Mapfumo. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari naMambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Tize maoko pasi. Constance Bota ndokumbira kuti uzivisewo dare muchidimbu wakagara izwi rakasumukira. Chii chaita kuti umhangarire vatatu ava? Apa mhangarira ndiyana? Constance Bota. Millicent Bota. Ndauye hanzvadzi yangu yakatengesa stand. Akanga atora advantage yamai vairwara nedementia. Achibva atengesa stand kuna Constance naMartin. Saka pavakatengesa stand yenyaya takamboenda nayo kwaMurape ikabva yamhonopinda mudare. Tikabva isati yapera mari bhara tikamuonesana naiye Knowledge naivava ana Constance. Tichivamisa nezvenyaya yekutengeswa kwemunda wedu. Saka pakaita kakusanzwisisana. Payment yega yechipiri ikabva yauya kuti ikabva yabhadharwa kunge makakavadzana aitwa. Zvapera izvozvo tikabva tazomboenda kucivil court. Nyaya yacho ikabva hapana kuti zvakanatsokupera zvakanaka. Saka mushure mekudaro Knowledge akanga tambotaura kuti adzosere vanhu mari yavo achibva achiyahana. Tsanangura itipatsvatoni mati nyaya yakamhangarwa kwaMurape. Ndobva yanotonga kwaMurape ikanzi kudii? KwaMurape vakati Knowledge adzosere vanhu mari yake. Judgment yachero. Tikabva tazoenda kucivil court. Taenda kucivil court hatina kuzopera sekudaro. Civil court mama kuenda unedu. Takatangosama kuti vapiwe peace order vasaramba vachiuya pamba vose vanga voda kuuya vachivaka. Asi vachikupera sekudaro tikabva tazoya kuno kucivil court yekuno. Saka takuramba vachiona vachida kuuya kuzovaka pamba paipai.
Saka tataura kuti one kukumbira payment plan tivadzosere mari yavo. Tichiona kuti zvinotaura pachingotenderera panzvimbo 1. Wakatengeswa date 2023 mna November mumba. mune magwaro ekunyora makanyorerana Ongo. kumuro kumaona kumusha kuende kupi Chinge munomdo bosha. Asimbiri mama. mazimbiri Eh. yakaita kuti mutengele ndaba chii Uyu mwana wehangadzi yangu muzukuru akakumbira kuti mutauro pekugara. Vataurire ine. Saka ndokubva ratoti mwanangu pane munhu muzukuru yari kutsvagawo pougara. Zvikanzi girei ndigomhanya ndeitsvagawo. Saka akazodzoka achiti ndaona auyusawira zvokuti ava ndanasawira vedu vatogara navo kumusha imo totovigana. soke asi munoziva kuti kutengeserana lendi mukumi nawo leda azvibvumirwi Takataonga saka sei makaenderana mberi kubhadhara mari sezvakutaura yakabhadhara mainstallments takabhadhara mari nokuda kwokuti uyu akati hongu pangu pari kutengeswa sekutengesera kwaakamboitawo vamwe ndofunga isusu tinotori wechi4 kana tiri 40 wechi5 vakatengeserwa ipapo. Saka takangotiwo tawanawo nzvimbo. Zvavataura tsamba yekwanimambangu yekwasabwe yavari vakaenda kwaedmin tatatopedza kubhadhara mainstallment makona mainstallment mabhadharo atakaita apo sabza musi wa20 January vachimba vazoenda kwaedmin musi wa28 January iyeyo ipapo vakazonzwa kuti dzoserai munhu mari hapana mari yavakanzosa havasati vadzisa mari havasati vadzisa mari saka tatakuti egedza timbondima zvedu ava vachimbotanga kuda kutsvaga eviction order yekuti izvo tidzingwe ipapo. Apo nyaya yakatongwa ndobva yanzi mudzorerwe mari handiti ndizvozvo ndopozisheni iripo imi chamasifana kuteera inzira dzekuti mupiwe mari yenyu zvekuti muendepo muchiti tiende kunovaka kana kuti tinorima tichimirira kupiwa mari yedu izvozvo hazvisi pamutemo izvozvo. Ndiyo mambo amu taipiwa akatitengesera kuti inanzva kwandiwana mari but nyaya yatongwa nedareka dare ratidzorerwe mari yenyu dare ratidzorerwe mari yenyu imi chamafana kuita mari kutakura judgment moya kudare moti nini ndanonokerwa nemari yangu ndakuda mari yangu mutongo wakapiwa nedare kuti ndipiwe mari yangu ndakuda mari yangu zvokuti mupazoita mumwe munhu anokuti mofana rimai apo mune makuto mimi ndimakutotyora mutemo nyaya yatongwa yatidzorerwa imari isusu hatina kuenda kundirine kudare ikoko ava ndivakatozivaakauya zvichotitaurira kuti imi mutadzasirwa marihatina tatombosvika kaipepaatozotanga zobuda tichiziva kuti ndo zvataurwa zvechokwadi asi chiripo nyange makandii tataura nzvimbo haitengeswa sezvotaura namambo chamungagone kuti mudzoserwe mari yenyu handiti isusu hatisi kupokana Because the one who bought has to be refunded the money by knowledge quarter. handii knowledge saka anomudzosera mari yenyu yekusikoti isusu dai vakatotidzosera kudhara hatisi kuramba kudzoserwa mari tikuzoti pashungu yekuti varingotiziva saka tochitiwo isusu Unaona mari yao rini? Tataura tokumbira tiite payment plan. Ndipe payment plan yacho zvozvo. Tafunga chikoro chati 150 tikati 150 mwedzi unowacho tojambo kuti 150 amino zvine zvakaorenzeka tombo kuda tingounganidza chivaka yakati nemakuresa aya chatiwo chikudono chayo kugarisana nawo munhu nedim hatikwanisi
Because kana dai patikataura zvemari iyi zvetsamba yekwamambo kwachifu kwamurapi takasvika tichivaudza shoko iri vakati timapurisa amambo ikotota yakabuda mamega street mushure menge vanzi hamuna umbo hwakakwana unoratidza kuti nzvimbo iyi ndeyangu. Inini pandakapiwa nzvimbo iyi pamusoro changamika ndakapiwa nzvimbo iyi ndikavaka imba ipapo naindudzawo ndakaisa magetsi ipapo. Saka nekuomo kwezvinhu ndakatengesa pasi handisi kuramba ndakatengesa. Iwo ndoreji urikuita urikutopesana naMillicent kutorwisana ndozvazviri kureva. Hongu uya ndikupesana naye pamusana pekuti baba vakandipa nzvimbo ndakapiwa nzvimbo iyi nini nemunin'ina wangu kubva kwese kwavakatomboenda unopengewo unopenga. Saka kana wakapiwa nzvimbo nababa wakanzi uitengese ndange ndakanzi nditengese. Saka panharo dzako dziri kutudia nharo dzako dziri kutudia veo pane pandisina kunge ndanzikisa Kawanyaya kuchacha utupi. nyaya yangu Yavaruta vachagona kugara navo ngavavo. Handiti todzosera mari yani yakewo utupi. mina handina mari yachina kwandiriwa Sinokuzwa kutaura kwaita vanhu vatowana kubatsirana nekukwaturira varasiri ndizvozvo da utobatsirana nasisike vachii yavo iwo wenzira yako mubatsirana kutorera mari chete isusu hatisi kumbozvamba kare ngavatidzorere mari dzedu. Zviri kutipa shungu yekuramba tichipindamo kudawo kuti dzorega mari. Vasipedza zvitatu nemadevelopments hatatoita ipapo sinina kusadzosa mari yavo yachona iyoyi. imwe zvedevelopment yenyama kutoita mutotokoitiwo hinhu zvokuraswa mari iyi. Ndokunzwa minista vachitaura vachiti no to subdeals kuti muri kuenderera mberi muri kuitei chamuri kudevelopa ipapo. Muda kumanikidza mutengo kuti uite zvamoda imi Kwete tengame isusu ngavadzorere zvawo iyo mari yavanhu ava inowanikwa rini. vanhu vasisi vachitoda kubatsira kuti chivabvunza sisi tobatanidza mari yakati todzorera sei vanhu vopindura zvokudana mavo handinda kutogara taura navo kunzi kuti vanenge shamari ndowaipuwa mari iyi uda kugara pasinani uda kuti zvenuri kuda kuita sei uri kufunga kutoita sei batsira nasisi Ndirakarira kuti nende vakatengesa isi yako ndehurumende kuba ifraud vakavhumbuka nokusungisa vakatengesa chisi chako sisi kubatana nasisi kuzosera mari yako tojamba watobva mapfungwa dzavo iwe uchitaurawo unoita sei pawanoti vachabvisa uchabvisawo mari uchibatsira navo sezvo zvisiri kushanda ndeizoona kuti ndendakwanisa kunge ndichiwana mari wavatosisi vachitaura amount iwe utaura amount Wasi zvinokatika nechekuda vatinongowapa judgment yekuti iwo unowapa mari yavo by such and such a date. Kana iwo usina kuwapa mari yavo avanongoenda kumajiri okusungisa chiri saida unoshandira mari yako rujei kana unotsvaka chinhu chekutengesa kuti uvape mari yavo kozi chikonzero chekuti watambira mari yemunhu wotanga kuti anzi handishande waiitambirire mari yako. Pane zvino zvisingashande zvokusambosatsuro tichitambisira ngowachitudza iwo wakapiwa nhaka pachena asi iwo wakutengesa. Tipindure uri kubhadhara mari iyi rini kuti udzorere mari vari vanhu mumari wakati hai baba handinda kutoti ndakunomonogaza ndinoita mabasa emaoko handinda kutondopa mabasa angu atona kuti ndenge ndikashomisesi 50 100 mari ndikasana 50
Saka waudzira zedzeko. Zvinongwaza 50. But umwele pazinandaziya umuntu kuitasiyazo kumile damukura umwele Nokudai mumbona kurukura kurukura ndekuti muri kubhadhurira vanhu mari avo riini uye sei monyora chiwerwa chenyu chamunoya nacho vanhu vacho vamawirana padzimudzoka matongo wirirana muchadzororana sei pamusoro ndadzoka nenhau yavhengeri kare ndanga munokuraya bota village bota namirisempoti sunumuka kuti munge muchitaura muchadzoka nazvo zvamawirira Padanga is for 150 pen, who under the youngest person who is at 20 power. As Nadine 400 nas, we can take myself to Tanga from our portfolio in us. They can come to community train. Mazende mukutura vale vawira nazo wapa ile ya wazirete. Mukataka kwa 400 nazo. Mawira nazo. Actually 400 and is now in our Sorry, ma'am. Vasikana vachina varamba vari panzvimbo iyoyo kuti vari kuti vanokwanisa 150. Tikati makakuretawo makore mangani muchinzi mukubhadhara chikwereti ichocho hazvibudi mamari rimudizosirawo mari iri semapiri atikangokuitaiwo. Apa pane pautoda kuti munzwisisa mafumo nokuti mukuona kuti iye hanzvadzi yakubatsira hanzvadzi yacho akadya mari ndekuti ari kutokonewa kudzorera mari uye akutoisa ruoko rwake kuti abatsire muwane mari muchirega kunyora nokuti nomwe mambo akutsanangurire mukuona zvotaurwa naminista asabhukiuzi zvaari kuramba saka munoona kuzonyora otoshaya chamuwana saka zvitori nani kuteerere zvitaurwa nani amirisi mugone kuwana mari yenyu chana ndopatara kuti zvinenge nani izvozvo asi ngavachirega kuti after 2 months ngavaone kuti saka iri 400 ona kuti vatipa pamwedzi kusvikana 400 atozoitaura yanga ataura kuti panga patinodeta tosaizvo kana achikwanisa kudzidzawo 400 pamwedzi pamwedzi andizokwanisa 400 ichi pamwedzi kana ndisvakapende kuti ari ma170 asi nhasi kuti ndopandinewo 400 zvekuti 400 pamwedzi handizvikwanisiri mazvokuti pamwedzi 170 ndopakuti mwedzi chiskipa chidasi masiskipa Mula trade appears. Because my business are about 3,600. Also, this is 170. The pamwezi. 3,600 divided by 170. Under the name, 21 months, they get pamwezi. But the month is beginning, remember, jump pamwezi. Eso zvavakanga vaitawo 2023 12 months. 3.5 years. Ukazojamba pamwedzi nemanyanya. Amazamba pamwedzi yachita 400. Mochiti 400 moja. Zviri kwazochinja sewomboti 50 wodzika ku 20 nemhuri yandinayo shanga
zvadziya anoronga unoita basa reiyo pano nepapo ndombowanurima zvekuti ndoita nemaoko panyaya yapo ndeyekuzorera mumhari saka wamunhu wakufanira kutotsvaka kutopinda mumamanda kana uchitomhanya kutsvaga mapisi yobva aubashaya saka unofanira kuzorera mari yako $50 zvakatsera nasisi yoita 200 chokwadi kuzotora 3 years muchibhadhara munhu mari hazvishandi akubatwa nedzimwe 3 years mambo wazvinzingikaudza mari ndingizato 10 years 6 years dai vaidaro zvaupesa apa handiti vangadai Yeah. Zvakaoma. Knowledge. Hanzvadzi yako ida kubatsira kuti ubhadhare chikwereti. Uzeti nzuu yako yaonesa $20 yakanyanya shoma. anapinda inyota ndogona kuzoenda nakatete yavanotamba namamboshitave wabuda muno mwambepo ati 50 wakuita zvekutamba ngatimboende unoona kuedza ndoira ndiri pa50 rara ndoshingira ruzuremutanga 50 pamwedzi woko ndonya kutongovavarira senda naregera kuuya unosungwa seri kuti ane chitokisi wasara jeri ndogona kuti 50 rand after 2 months pangwamina zve zvakuenderana nekuti pamwe ndakawanu inenge iri mari tienda neimba kumba ndine maroji ndine imba yandakavaka yandakaisa vanhu inobhadharwa mari mari yavanobhadhara inopiwa adzimai inobhadharwa mari 250 pamwedzi. Millicent, unogara pasi nemuroro wako mari iyoyo irikubhadharwa yepa maroji ayo ngaibhadhari vanhu ngauzive $200 pamari yemaroji wabhadharepo kana iwo uchiuya akauya semubatsiri iwo kuti ndozowanzwira kuti dzimurora vane vana vechikoro vanobhadharira chikoro nemari iyo ndikwanzwisisa iwo wauya semubatsiri bari kuti tiri kubva watakura musoro wacho wese ivo vanowana $250 pamwedzi yemaroji obva vamhanya mutsvaga imwe handiti vamhanye vatsvagawo imwe ka voona kuti vari kuita chido chokubhadhara mari yevaridzi yavakatora pane kuti iwewe tibhadati takura musoro wacho wese iwewe waita chido chekudzorera ivo ivo ngavachiita chido chekudzorera mari yavakashandisa kana pasine muroro wako mumutauro zvanamambo ndoda $200 pamwedzi pega pega ubva kwamuri zviri nani ivo vaise $200 pamwedzi ivo pamwedzi wavafunga wavagona kuvabatsira ivo yaita $350 zvakare inobhadharira nearly 11 months ina unogara pasi nemuroro wako mupayment for mawirirano kudii kana zvane minimum 150 kubva kwaari every month vakati tikati this month 150 then the next month woisa yako yobva yaita 300 zvinokurerutsira kana kuti titi mutoro wese iwo takura iwo mangwana ndinoita kuti iwewe uzoremerwa zvokutadza kuzipeita muroro wako ngaatakure dambudziko rakakonzerwa nemurume wake iye nemurume wake vazive kuti vashandiri kubhadhara chikwereti chavo chavakakonzeresa pane kuti titi iwewe takura musoro wese uzatuta here
iweyo kumba kwako iweyo minimum 150 pamwedzi pega pega neitoda 200 every month unobhadhara chikwereti pari nhasi bhadhara 400 varikubva ipapo takutaura kuti kupera kwajuly ndokatava kutanga kutasira mari kubva kwauri 200 inoya ari kuyema zvenhemo anayo gozi kufunga rugare here hanzvadzi yako kuti abhadhare mari iyoyo ane rugare chaizvo ane mari asina basa nayo iwe yako yese yauri nayo ine basa yakaina basa ere kana matawa nemuroro wenyu munopadare mhinduro muroro wenyu asii nazvo asi ndoda $200 pamwedzi pega pega ubva kwauriwo gadzirai iri consent iri kubhadhara yekuti nhasi $400 then by end of July $200 or $200 per month ichitsvika balance yacho yapera mari yacho inoya pano avane vachikorekta mari yavo pano saka bvisai piwa $400 yacho mupa $400 end of July mova date rekuti vane vachitora mari kana consent yagadzirwa inosainwa nevese ava vana mapfumo vosaina then mapfumo vana bota vosaina ipa henyu zvakanaka parina zviro patinoperera pano mukuisaiwa macontact enyu mataura nemuroro wenyu mopa mhinduro kudare vakagadzira consent moya musaini then from there ngatinotikei pakuzvadzikisa zvatinenge tawirirana mazvita